Hello guys, murisei. Welcome to TUNZ Entertainment. Kana wangosati wasubscribe, ibva wangobaya button subscribe, then like, share video, ukomenda. Nyaya nayo nhasi. Murisei manini murisei, ndaida kuzivisa kuti mai junior vakatsva Zvakaipisisa vari kuhospital yekuranguwa. Vakapiswa namadzimai kumavopani vachifukiriswa nemusi weWednesday. Mai junior pechi hanzvadzi yanatinasho muvaziva handiti. Takangomirira anytime bad news dzinogona kutowana mene. Ndakaenda kona vhiji nemusi weThursday vakatsva chitatu vari muICU, vari pacritical condition, mishini nemaoxygen chete. Vakatsva mwiri wese, kumeso, musoro, vhudzi rikaunduka. Akavaisira spiriti neparafini mumvura kwakuvafukirisa. Spiriti ndiye akavanyanya kuvapisa. Zvakaoma maikupa, zvakaoma. Kungouraisa mwana womunhu anga ari breadwinner achengeta mai vake nevana vake veduwe achibatsirawo mufamily, ndiye munhu anga achitovimba nevanhu vose kwachidzewere vemumbamana bamuna vekuma7. Pakaipa, tarasikirwa mainini, kurasikirwa chaiko. Condition inapesha tonzi 95% kutsva. Spirit yakamubika kunze, utsva hwendonge hwakapinda nemukati. Kana ukanzwa manesi achiti 95%, pakaipa. Hama yangu, vana madzimai venyu havana namadzibaba vaprofita vedu ava mainini, pakaipa. Vari kuondonga zvinhu pano pachona, vari kuurayisa vanhu, vachiurayana pachezvavo. Life dzevanhu dzamocheka nokuda kwokubatsirwa. Akaendawo achida unobatsirawo zvokungoendawo zvokubatsirwa maproblems vemalife, kwete kuti airwara asingatorwari, kutoenda achidhiraivha mota yake. Pakaipa meni, pakaipa. Ndozvandati ndikuzivisewo semunhu wamunoziva, mukazonzoone pamwe mota kuwakuma makatadza ungondiudzawo ini mai junior nchingovaziva vose vana bakero. Pakaipa. Ndisisi vatinasho vari panguva yakaoma meni. Mai vacho vakatouya akasvika nezuro marimwe zuro manheru kutobva kumusha. Baba vacho hanzi vanenge vatoisirwa mari mugurupu ravo refamily, vari kutokwirawo pamwe nhasi. Hapana kumira mushe manini, pesha urawa namadzimai.